Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigwawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Secret yangu mukoma Nash yakamira sekudai so: ininiwo ndinoda kureururawo kuti ndakanotenga mushonga weLucky. Mushure mekunge watenga mushonga weLucky uya ndaisatozvizivawo zvekuti dai ndakaziva mukoma, dai ndakaziva aitungamiriri, but it was because of my situation mamwe atinosangana nawo mukurarama, and at that time ndainge ndiri munhu wekuti I was vulnerable, even though ndaiva ndiri munhu ainamata, but dzimwe nguva unosvika pakutambudzika zvekuti kunyange munhu akakuudza kuti idya kana tsvina yako ndiko kuti zvinhu zvako zvinge zvichizotanga kufamba, you can do that. I was someone that was very vulnerable. Ndaingodyirwa mari nevanhu vakawanda, vanhu vaingouya vachindiudza kuti kana ukaita chakati ndiko kuti zvinhu zvako zvinge zvichizotanga kufamba. So mudzimai wangu mukoma ndiye akazowedzerawo kuti situation inge ichizova very tough for me. Why? Because akati aenda kumusha sezvatainge takawirirana, because iye akati maomero awa aita upenyu, ndikufanira kuti ndinge ndichimbodzokera kumba, because painge paine kamutauro kekuti iye sezvo ainge asina kumbogara akaziva baba vake, but baba vake vainge vachiri vapenyu, saka zvaingonzi maybe ivo baba vacho vainge vachimutsvaka vachimuda, painge pangori nemamwe macomplications ainge aripo. Saka mudzimai akabva anditi chinditsvakirai mari, zvimwe kuda kusunga kwakaita upenyu zviri kubva nekusaidi kwangu, sezvo takamboudzwa kuti ndinofanira kuti ndinge ndichienda kunoona baba vangu. Kana ndaona baba vangu, ivo ndivo vanokwanisa kuti upenyu hunge huchizosununguka. Ndakashandisa kamari kandingati kalast money kandainge ndiinako. Mukoma Nashi mudzimai ndokubva ndamupa mari akabva aenda. Zvino mudzimai akati aenda ainge ava kusabatika. Ndaimufonera mudzimai wangu asingabatiki, until one day ndazofonera amai nini ndichida kunyatsokuvabvunzawo kuti kochii chainge chava kutora nzvimbo. Why is it sisi vavo vainge vava kusapika up macalls angu? Mai nini vakangonditi munoziva bangukuru, kana kuri kunzimi munokwanisa kachingoitai move on neupenyu. Ndikabva ndati ko indava sei muri kuti ndinge ndichiita move on neupenyu? Vakabva vandiudza kuti iye mudzimai wangu ainge ava nomumwe murume waainge achifambidzana naye wemuvillage, ainge ari ticha achiticha pane chimwe chikoro chemuvillage mavo. Ndakarwadziwa mukoma, and at that time I was in need of her. I wanted her to support me, to be with me. Kana mari chaiyo mukoma. The funny part about it was that iye pandakazomunyorera message paWhatsApp, I think akabva angochinja WhatsApp here, then akabva andinyorera message akabva anditi ndifonere tigadzirisane, but ndakashaya kuti ndingamufonera sei semunhu ainge asisina WhatsApp. Apa kana mari chaiyo yekutotenga data, ndaitoita data rekutenga dzimwe nguva data rema 3 rand, zviya zvokutenga kana airtime ye5 rand wotengawo kadata ke3 rand uchitsvakawo mhuri yako. Ndichidawo kuziva kuti mukadzi kwangu ko chii chainge chava kuitika kwaari, chainge chokonzeresa kuti iye asada kutaura neni, akangonditi jusa airtime undifonere. Ndakatadza kana kuiwana mari yekuti ndige ndichitenga yekuti ndifonere kumba. Asi mukoma Nashi ndakarwadziwa musi wacho iwoyo zvekuti even though vachiti munhurume haachemi, but ndakachema. Kuchema kuita kuungudza, ndipo pandakabva ndachizozviudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichingotsvaka hangu munhu anondibatsira. Ndainge ndava kusasarudza, ndainge ndava kuita sekunge munhu anopenga. Ndaiti ndichingofamba ndaingobvunza chero munhu wandinenge ndasangana naye, nai munobetsera here, ininiwo ndine problem yakadai so. Kudzamara ndichizotora zvimapepa zvezviya zvinopiwa vanhu nemanigerian ndikatomboendako, asi nekuda kwekuti ndainge ndisina mari havana kukwanisa kuda kundibatsira, vakati ivo vanoda mari first. Asi ndakazosanganawo neumwe murume uyu aita zvekusona, saka ndakangopindawo muchishopu imomo. Pane zvimapepa zvangu zvandainge ndichida kuprinta, but ndakabva ndaona kuti painge paine mishonga yainge yakangozara muchishopu macho imomo. Ndikabvunza kuti kasi mushopu umu mainge muine munhu anobetsera here? Vakomana vaya vainge vachifotokopa bepa randainge ndinaro vakabva vandiudza kuti murume uyo agere apo
iye anoitawo zvekubetsera. Ndakaenda ndikabva ndatanga kutaura naye, ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichida help. Akanditi une mari? Ndikabva ndamuudza murume uya kuti mari chaiyo ndainge ndisina. Akabva anditi it is okay, ndinokwanisa kukubetsera, but mari yandinoda haisi mari yakawanda. Ndikamubvunza kuti munoda mari? Akanditi ndinoda 400 rands. Ndikati it is okay, zvinoreva kuti zuva randichaiwana ndichauya panapa. Akabva anditi yes, unokwanisa kuzouya zvako. Mukoma ndakazoitawo lucky ndokubva ndachizowana peace job painge paine imwe friend yangu uyo aiitawo zvekupenda, saka akangonditi ainge achida help. Ndokubva ndachizoenda naye kuya kupeace job, ndokubva tachizotanga kushanda tose. Takati taita peace job iyaya ndokubva achizondibhadhara, ndikabva ndachizoenda kwaari murume uya. Saka iye musi wacho pandakaenda kwaari ndakasvika ari busy, ainge aine maclients akawanda. Saka akabva achizongondipa chibhodhoro, akabva anditi bhodhoro iri ndiro raunofanira kuti unge uchizoshandisa. Mainge muine mafuta awo ainge arimo mukabhodhoro kacho ikako. Saka akangonditi mushonga welucky. Ndokubva atongonditi it is fine, you can go my friend, because I have a lot of customers. Saka haana zvinhu zvakawanda zvaakandiudza murume uyu. Ende pandakazodzokera after a couple of days, pandakatanga kubata mari, nekudawo kwekuti ndainge ndiine happiness, ndikabva ndati murume uyu ndikufanira kuti ndige ndichienda kunomutenda. Ndakati ndaenda kuya handina kukwanisa kumuona, ainge asipo. Ndikatobvunza vakomana vaya avo vandainge ndakamboprindisa bepa rangu kwavari, vakabva vandiudza kuti ainge akasungwa nemapurisa. Saka ndakashaya kuziva kuti ndingamuwana sei. Ndakavakumbira mafone numbers ake kana kuti kwaaigara, asi ivo vakati vaingozivanawo zvekungozivana sevanhu vainge vachingorenta shop imwe chete, asi zvemafone number vainge vasina mafone numbers. Asi mukoma ndakati ndichibuda ndakasangana zvekare nomumwe mundara uyu ainge ari wemuno muSouth Africa, ari muSutu, naiyewo ainge achimutsvaka, but ndakaona sekunge ainge ari munhu anoita zvechivanhu, because ainge aine zvuma uye zvekare nemucheka, but airakidza kuti ainge akabatikana apo paakaudzwa kuti murume uyu ainge akasungwa nemapurisa, because akavhunduka zvezvekuti it was as if his life depended on this guy. Zvino paakanzwa kuti murume uyu ainge asungwa, ino hangu handina kuzoda kuzotaura naye nekuda kwezvaainge ari nezvaainge akapfeka nezvuma zvaainge ainazvo. Ndikabva ndangodzokera hangu kumba, ndikangoti sezvo ndava kuita mari, handiti mushonga welaki here. Zvinoreva kuti laki iri ilaki rangu, zvimwe kuda ilaki randakazvarwa naro, rainge rakasungwa nemuvengi. Zvino yava nguvawo yangu yekuti ndinge ndichiitawo mari. Iniwo muvision ndainge ndava kutoona vision ndichidriver uye zvekare ndichifamba nemotikari dzakanaka ndichisvotesera mudzimai wangu. Ende ndakatoti chazvakanakira ndechekuti inini nemudzimai wangu tinobva kuvhileji rimwe chete ende titori vavakidzani. Ndikati uyu ndiye munhu acharwadziwa nekubudirira kwangu, nekuti madevelopment ose awo andichaita pamba iye anenge achimaona, ende ndikuda kuroora murungu on top of that, nekuti kana ndikaroora munhu mutema anokwanisa kuzoona sekunge ndisina mari. Ndoda kuroora murungu kana muchaina chaiye ange achizorwadziwa kusvika pekupedzisira. Mukoma ndakatanga kuita mari iyi maitiro acho andainge ndichiita, it is very funny. The first time pandingati ndakabata mari, there was this other guy uyowo ainge achibva kuZimbabwe, aita zvekuvaka. Akangoya kwandiri akabva andibvunza kuti ndainge ndiri free here. Ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndiri free. Akabva anditi ndiperekedze shamwari, pane pamwe pandoda kuenda kunotora quotation. Saka takabva tachizoenda, but takaenda kune rimwe location. Ipapo mukomanashe ainge asitorina kana mari yekombi, but ndakabva ndamuudza kuti no, don't worry. Ndokubva tatoenda kuya nekombi. Akabva anditenda chaizvo. Zvino akazoti atora quotation, muridzi wepamba ipapo akangotorawo mafone numbers angu, akangonditi just in case kana ndikakufonera iwewe ndikaona ndisingakwanise kukubata ndinozobata umwe wako uyu. So iyo nekuziva kuti inini zvekuvaka ndainge ndisingatombozivi kana anything, haana kana kumbofungidzira kuti ndainge ndichazotomutorera
basa racho iroro. Mukomana she ndakazotoshamisika nerimwe zuva murume uya achindifonera achindiudza kuti ainge achida kuti ndinge ndichiuya kumba kwake. Ndakaendako, we then sat down and akabva andiudza kuti ainge achida kundipa kacontract ikako kekuti ndinge ndichivaka pamba pake because ainge achida kurenovata imba yake, achida kuita a double story. Mari yaakataura ipapo yainge yakawanda mukoma. Ndakafara ndikatozviudza kuti panapaka even though ndisingagoni kuvaka but zvandava kuita ndava kutozvitsvakira mabhirida angu ndokutotangawo kwandakaita construction company yangu. Apa mabasa acho ainge ongouya. Iye akatondiudza kutoti kubasa kwake kwainge kutori nevanhu vakawanda vainge vachida kuvaka uye zvekare nekuforomerwa zvitina. Saka ndakabva ndatanga kuita kambani yekuforoma zvitina uku nekusaidhi ndiine mabhirida angu kuzonosvika ndichizotenga matipa angu 2. Nanhasi uno ndiro basa ndinoita zvekare. Ndine matipa angu ndinoita zvekutengesa jecha zvekare. Apa ndine maconstruction company angu. Ndipo apo pandakabva ndachizotanga kuwirirana neumwe muchinda ainge aine matipa ake zvekare aitawo zvekutengesa jecha. Saka akazondiudza kuti iye ainge akambozama kubatirwa tenda nevamwe sekuru vake ava ivo vanoitawo zvematongerwa enyika but vangori kansela kuno kukuma areas kwatinogara. Saka vaida kumupa tenda but dambudziko rakazoitika nderekuti iye kambani yake yainge yakambobata tenda kudhara. Saka zvinoti netsei kana wakambobata tenda wobva wangokaruka futi wabata imwe tenda out of nowhere, because zvakaitika ipapo ndezvekuti akati abata tenda iri rainge riri 2 million ndokubva adya zvake mari akatadza kubata tenda racho iroro. Akazotoita zvekutomanikidzira kungoitawo half jobs so that ange achizopedza basa racho iroro. So zvainge zvisingachaite zvino because he had been blacklisted. So akanditi ainge achida kuti tinge tichishandisa kambani yangu inini kuti tinge tichibata tenda kana tashandisa kambani yangu. Ndipo apo pandinobva ndachizomupawo mari yandinenge ndawana tinenge tichingogoverana but yangu kambani ndio inenge ichishanda. Ndakabvuma mukoma apa tenda racho rainge riri 7 million. Akabva anditipa 7 million iyoyo tinongocalculate macost kuti macost atichashandisa anenge ari emari, then the rest you have to remember kuti we will split the money half. Saka mapiro andakazomuita mari since zvinhu zvacho zvainge zviine sazi mukati vachizoita mabackground check, ndakazomupa mari through mukadzi wakewo iye ane kambani yake. Saka kambani yake inoitawo zvemaconsultation izvo zvokuti vanongopa munhu tenda but vobva vaita sekunge they are consulting for your company, ndivo vanenge vachiita maconsultations ose. Saka I had to pay the company. Ndakavabhadhara mukoma mari yainge yakawanda yaisvika kuma 3 million. Iniwo ndikawanawo mari yainge yakawandawo zvekare. Ndokutobudirirawo kwandakaita ikoko. Ndakatanga kurarama life yainge iri bo. Ndikabva ndachizorora mudzimai wangu uyo wandinogara naye kusvika pari nhasi mukarati. Handina hangu kuzokwanisa kuzowana murungu asi ndakazongorora ari mukarati. Now iripo ndeyekuti chibhodhoro ichi ndakazochishaya chaigara mumotikari mangu because sezvo ndainge ndisina kuzokwanisa kuzomuwana murume uyo akandibatsira. Ndaimashandisa mafuta awa asi zviya zvekungotiwo chigunwe kudai ndobva ndangozora ndichitira kuti asazopera. Ende ipapo pandakachishaya chibhodhoro ichocho ainge achiri akawanda. Ende kuti mudzimai wangu ndinge ndichiti ndiye akachitora chibhodhoro ichocho, aiwa ndinenge ndava kutomunyepera because munhu uyo kuti ari very lazy, anongoswera mumba, haana kana shungu dzekumboita anything. And motikari yangu haana kana zuva raakambovhendenyura mumotikari mangu. So handizivi kuti chibhodhoro ichi chakaenda kupi, but idzi ndo hope manje dzandiri kurota. Hadzitombodi tsanangudzo ende ndo zviri kutofanira kuti zvinge zvichitoitika. Ndinowanzokurota ndichichera gomba. Kana ndachera gomba kudaro vana vangu vanobva vatanga kuuya kwandiri, including vana vandakazozvara nemukarati uyu wandiri kugara naye. Vanenge vakaita dungwe kudai. So first born yangu iri pamberi kuzonosvika kuka last born kangu. Saka vose vachiuya kwandiri vakaita mudungwe kudaro, ndinenge ndichivaradzika mugomba iro ravanenge vawana ndichichera. Saka ndinobva ndachizovafushira vachiri vapenyu. Dzimwe nguva hopedza ndinorota
ndinorota mukomanashi ndichigadzira zvokudya but ndinenge ndiri pakati pesango zvichiratidza kuti pane vaenzi avo vari kuuya kuzondishanyira, saka ndinenge ndatoseta table yezvokudya. Saka panozoya umwe murume uyu anenge achiratidza kuti iye ihama yangu uyo akasoshayika kudhara, anouya kwandiri obva anditi nice Steve, not his real name, ko chikafu chose ichi chikafu chauri kuda kuti chinge chichizodyiwa nani? Hauzvizivi here kuti kurota uchibika nekupakura kurota rufu? Hauzvizivi here nice Steve? Saka anobva angonyangarika murume uyo. Mushure mekunge ndaona tumwe tuvanhu utwu tunenge turi tutatu tunouya tukobva twagara patebhuru paya tukobva tatanga kudya, asi twava kutaura tunenge tuchiita sekunge nyama iyo yandinenge ndapakura ndichifungidzira kuti zvimwe kuda inyama yemhuka inenge iri nyama yevana vangu. Saka pandinovhunduka tuvanhu tuya tunobva twatanga kuseka twowanda pasi petebhuru, ndinoti kana ndadongorera ndinobva ndaona kuti tunenge tuchitokokota nekutonanzva misoro yevana vangu iyo yandinenge ndagura. Ndidzo hope idzo dzandiri kungogara ndichingorota. Zvino handichaziviwo pekutangira. Ndine vamwe madzibaba avo vanonzi vane masimba chaizvo, vanotobuda pamachanel akasiyana-siyana epamaYouTube. Ndakatomboenda kwavari ndikavakwidza ndege, ndini ndakatanga kuvakwidza ndege, vakauya kuno kuSouth Africa vakatombogara pamba pangu kwemazuva akati wandei vachindibatsira. Chibhodhoro ichocho vakachishaya, but ivo havo vakangonditi chibhodhoro ichi ndachibata, but ndachibata mumweya. Saka takabva tachizodhiraivha tikabva tachizoenda kuDurban uko kwavakati takaenda kunochirasa chibhodhoro ichi, asi handina kuchiona. Handisi kuti havaoni, hameno kuona, ndakaona sekunge vanoona, because pane zvimwe zvinhu zvavakataura pamusoro pemabusinesses angu, zvimwe zvacho zviri kutoitika, uye zvekare nemimwe minamato yavakandipa kuti kunyange zvinhu izvi zvakapanduka zvisazopanduka zvichizoparadza mabusinesses angu. Saka ipapo ndakaona sekunge vanobetsera zvekare nekuona, asi pachibhodhoro apa ndipo pandakaita question mark, because after mazuva vachiedza kuchitsvaka chibhodhoro ichi, even though mukadzi wangu ainge asingatombonzwisi kuti chii chiri kuitika, iye nguva zhinji anenge akangozvivharira mubedroom make. Saka taiva nemukana wekuti tinge tichiita zvinhu zvedu tiri tega. Saka ivo mukunobatsira kwavo kwavanoita vanenge vaine muchinjikwa wavo. Muchinjikwa uyu unenge uine glass, saka vanokuvheneka vachishandisa glass racho iroro, asi chibhodhoro havana kuchiwana. Vakazongoti chibhodhoro ichi ndachibata, asi ndachibata in the spirit world. Ipapo ndo pandakaita hangu question mark. Tikaenda kuDurban vakanopinda mumvura ndokubva vachirasa, vakanditi zvako zvaita. But mukomanashi, hope idzo dzandaigara ndichingorota madzibaba ava ndisati ndaita kuti vange vachiuya kunoko, ndinongoramba ndichingodzirota hangu. Asi ndakavabhadhara mari yakanaka chaizvo zvekuti vakangoti vachingonosvika kumba ndikabva ndatoona pamastatuses avo vava kutodhiraivha imwe motikari yainge yakanaka, zvichirakidza kuti vakangosvika nekungotoshandisa mari iyo yandakavapa kutenga motikari. But that is a story for another day. Chandiunza pano ndechekuti ndambozama kuedzawo nepose pandinogona napo, asi zviri kuramba. So handiziviwo kana pano paine ng'anga dzinokwanisa kundibatsira. Kana iri kun'anga yakadaro inokwanisa kungonyora mafone numbers ayo mucomment section, ndongotora tobva tatanga kutaurirana. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndaida kuroora murungu. Ya pakaipa.